Munozovepi kana tsiru yorira? Munozovepi kana yorira? Yorira ichidaidza vakafa vakamuka. Munozovepi? Aiwa, munozovepi? Uri mwana mudiki chaizvo kwandiri. Uri kunditi ndinozovepi kana tsiri yorira kuti chii? Kambo. Kekuti chimbo majirimba. Aiwa, kekundiudza kuti ndinozovepi kana tsiri yorira. Ah, imi zvanzi garai makagadzirira, hamuzive misi nenguva. Ini here chete chete panyika pano ndindinonzi Aiwa, ndino aiwa. maijilimba, ye maijilimba, ye maijilimba. Maijilimba, wamboona kufiwa kuri kuitwa mumana, kuri kuitwa munyika every week, kuri kufa munhu waunoziva wedu wee. Sa zvinoda kuti tigara tiri panzvimbo, toziva kuti tinozovepi kana yarira saizvozvizvi. Munomboziva Andikuimba marembo, imini. Marembo, Mm. ukaita chakanaka wazviitira, Ameni. ukaita chakaipa Hallelujah. wazviitira. Izvozvi zvamuri kutoita izvo, kuti muri kuimba imi mazori, muri kutozviitira. Aiwa, Zvamuri sarai. kuita. Inini ndinoziva kuti pese pamuri, Marembo newe Mapfumo, muri kunge muchitaura inini nguva dzese. Ini handina mhosva nevanhu, inini handina kana chandokanganisira vanhu, asi ndinozongoona chete Mwari vanondiburitsira zvinhu zvakavanzika pachena. Aiwa, dai Mwari akuwanira nyasha, mudikana. Iwe Mapfumo, ndo basa ravinaro. Amai, ndo basa randinaro. Iwe. Ava amai ava handichatombovasiya. Zvavari kuita izvozvo, rega nditoramba ndichidhonza. Ende tirambe tichivanamatira. Ehe. Ndo chikuru, vanochinja. Mwari vakachinja chaivo vana Pauro, vakazo ana Sauro vakazova ana Pauro. Eh, Handei. regai Ngativateera izvo sawi neni twatokwidza. ngizvikurirane. Tinoda pakukohwa. Totogona pakukohwa.